Alright. Ndoni yari kunetsa mukoma wangu. Mukoma wenye munotaura naye muchinzwanana ripo. Ipa tokamuzwisana. Chii chakaitika naye? Mota yaita sei? Handisi mota. Iri kuita sei mota? Dokera mota. Mota yani? Mota. Yani? Ndakatora. Ndakatora. Yakatora? Iri kupi? Iri kupi mota yacho? Ndakaingi. Iri kupi mota yacho? Yakaenda kupi? Yakaenda kupi? Mita kanisha mubini. Mukoma changu. Mukoma chiri. Tabati batirwe naye mukoma. Ine chakaita kuti ndiye kuna sekuru mbude. Ndakauya kuburikidza nemotikari yandakanoenda sirwa nemurume. Motikari yandakasirwa panhaka yemurume. Motikari yaifana kundipatsirwa inini nevana kuti vana vaone kurarama. Saka motikari yakazenge yane dambudziko. Ndopandakati ndiite sei nditengese motikari. Mukomana uyu akurwara uyu. Ndobati amai guruchi inini ndo basa rangu randinoita. Ndipei motikari ndiite sei nditengese pano aritoda motikari izvezvi. Looking for professional home care support for your loved ones? At Children Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Tinwald, Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Children Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Ine chakaita kuti ndiye kuna sekuru mbude. Ndakauya kuburikidza nemotikari yandakanoenda sirwa nemurume. Motikari yandakasirwa panhaka yemurume. Motikari yaifana kundipatsirwa inini nevana kuti vana vaone kurarama. Saka motikari yakazenge yane dambudziko. Ndopandakati ndiite sei nditengese motikari. Mukomana uyu akurwara uyu. Ndobati amai guruchi inini ndo basa rangu randinoita. Ndipei motikari ndiite sei nditengese pano aritoda motikari izvezvi. Ndopandaita sei ndamutrasta semunhu wandaiziva ndaigarawo padhuze nemunin'ina wake. Ndobva ndamupa motikari nebhuku. Aenda kunotengesa motikari, mukomana haana kuzowanika. Kuzoenda pamba pake ndichimutsvaga zvanzi aiwa airoja pano, anga asingagare pano. Kumufonera, pamwe pacho aitodaira foni, pamwe pacho aingobaya green button, foni haina ari kudaira halo, mukomana haasi kudaira pafoni. Ndobva ndazotaurawo neshamwari yangu. Shamwari yangu akati ndine munhu wandinoziva, handei. Ndobva taenda kushumbi. Taenda kumushumbi kwa sekuru. Sekuru ndo vandanovatsanangura nhau yangu. Sekuru akati muzukuru washinga here. Ndikati chokwadi sekuru ndashinga zvinoti kutambura nevana. Sekuru ndobva vandipawo zvavakandipa. Vandipa zvavakandipa ndokuenda kunoshandisa mashandisiro andakaita. Munin'ina wemukomana ndobva azouya akati mai guru ndafonerwa nevamwe vari kuti mukoma wangu akurwara. Chii chakaitika? Ndobva ndamutsanangurira. Nini mukoma wako ndakamupa motikari nebhuku achanonditengesera asi haana kundipa kana senti. Munin'ina wacho akati saka toita sei mai guru? Ndikati aiwa imimi ndimuchazozvikuita kundidzosera motikari yangu kana kundipa mari yatataurirana kuti 2.5. Saka mari haina kubuda, motikari haina kubuda. Ndozvakandipa kuti ndiuye kwasekuru. Mungarangaro zvibane nguva yakadii maningirika manga mauya kwa sekuru? Ndane 2 months. Mane 2 months. Right, tikataure nemunin'ina wacho. Sekuru tumba. Asirani.
chitomira manje. Apa muri kunetsana chiko chii chiri kuitika kwaari? Atitaure zviri kuitika. Chii chiri kuitika kwaari? Ndiani wenyu imi makambata ndiani wenyu? Ndimukoma. Ndimukoma wenyu? Chii chiri kuitika kwaari? Ndakangofonerwawo ndichitonzwiwa uone mukoma wako kuno kuzari kuita kuno. Akatanga achitanga kutokwenya achita zvanga achita. Anditi. Saka zvazodaro ndakazosvika kuti mukoma chimbo chikuitika. Hapana kana kuwira kana kunzwisana kwatachaita. Panguva yacho. Alright. Because nguva yacho ndangosvika chimwera zakutoita zvizvi. Pamwana wamwana wachinyoto muro waita sei. But ndazosvika ndore musadaro. But nyaya ngeripo ndekuti mukoma wangu ane madziri aita. Right. Anditi. Basa rake aita kuti mukoma muita basa remi. Mota iyi. Aitengesa mota. Saka aitengesera kupi? Aitengesa mota isusu pedu kuguruwe ndokwatati. Anditi. Saka mota iyi wakapiwa na Gulezi. Ina Gulezi yogara muraini mwechete. Saka wada aite ze mota. Atengesa mota ya Gulezi. Muri kuita ime. Akatengesa mota ya Gulezi, akapiwa mota ya Gulezi. Aona baya. But anozokwanisa kuzera sei. Anozokwanisa kuzera sei tadzosei. Mari. Anditi. So swa Gulezi azosvika kuti mnyati zvagawa. Nekutsamwawo bozi Gulezi ishirikadzi. Anditi. Saka ndazosvika kuzotsamwawo nezvinhu zvaitoitika ndichitotaurawo ndakatombotsamwa inini. But ndakazosvika kuti andichasiya mukoma wangu. Achidaro. Okay. Alright. Ndonyari kunetsa mukoma wangu. Mukoma wenyu munotaura naye muchinzwanana here ipa? Ipa totomonzwisana. Chii chakaitika naye? Mota yaita sei? Handisi mota. Iri kuita sei mota? Dokera mota. Mota yani? Mota. Yani? Ndakatora. Ndakatora. Yawakatora? Iri kupi? Iri kupi mota yacho? Ndakainge. Iri kupi mota yacho? Yakaenda kupi? Yakaenda kupi? Muita kanisha mudini. Mukoma chii. Takatibatsirwe naye mukoma. Kuda kuziva kuti shoko rakasvika sei kwamuri rekuti mukoma wenyu ari kurwara? Ndakafonerwawo neshamwari dzake dzaanogara nokuti magara taita isisu ine raini redu isisu riri kufrandi mandikugara nayo. But iye anga taine kusere kwacho. Anditika ndakafonerwa zvione mukoma wako zvaari kuita. Ndikati kochiwe tikuitika zvikanzi uyaone zvaari kuita because anga asina chinobatike. Vanhu vangarikuwa vangatoda zotomubata. Ndokusvika ari kuzvikwenya ari kudaidai. Ndikati kochiiko. Zvikadangoti mota. Apa Gulezi angambondiudza itai kuti mukoma nyade sei. Titaura nezvinhu zvakanaka ndidzosei zvangu zvakanaka. Anongoti mota. But Gulezi akazosaba kuti muchada sei. Muchasokana kuda kudzosera mota kana kuti mari ndima kuzoziya. But nekufamba kwenguva ndakazoona kuti mukoma wangu kuti izvi zvakutoita zvasisizvo. Nenguva iyi. Saka pamakaona akuita musara kudai. Makaziva sei kuti zvine connection namai gura nokuti haisi mota yega yanga yaitengesa? Panyaya yemota ndachongofungidzira kungoti pamwe Gulezi sekutaura kwakaita abamnini inini kana wasika kundidzosera chinhu changu watoita sei. But ndichazoita sei chazonditsvagawo handisi mazvona. Saka ndatamba Gulezi wakanditaura kanditi abamnini it's okay hapana problem. But inini ndoda kuti ndamundidzosere zvinhu zvangu exactly inini nemota yangu yamakatora ina ndichazomuita sei handiti mazvona. Zvinoti hamuna kuwana mukana kuti mukoma wenyu anyatsokutsanangurira kuti mota akaitengesa here akadya mari kana kuti chii chakaitika? Sematauro ake izvi zvenguva ino haachakwanisa kutaurika naye kana zvati mota ichiri papi haachakwanisa kuzwisisa. Bozi zvine zvatorika haasi kukwanisa kutotaurika naye. Ndofanira mutongozona kana nenyu mutona zvatori. Hapana kana ukamubvunza mota yazo wangoti mota chete. Mota ndoda kuenda mota. Pinda mota tiende. Mota icho pane mazuva. Saka imimi makazoenda kuna mai guru? Ndikataura mai guru akataura inini pamwe ndakakudza imota yangu ingorowi zvekuda. Ndo zvazoita kuti saka makazowirirana sei kuti muchiteera sekuru gudi? Nasekuru gudi inini ndakazowirirana makazowirirana sei nawo kuti muchihati rwendo rwokuteera kunani?
kuti ndizowira nepakudaro ndakazosvika ndikatana gule toita sei mai guru andiri mubvunzo gure zvakati aiwa zvamukukwanisa kutamba munini nemika inini ndokwanisa kuenda kuti tise munzwisise nyaya dzacho but nyaya dzacho hadzinzwisisire pasina chinhu chiripo noenda kuna sekuru mukwanisa kubatsira sekuru anogona kubatsirai but ini handikwanisa kuita sei kukubatsirai but inini muri anokubatsirai nyaya dzacho ndisiri sekuru. Imi nhasi mauya pasekuru handiri ndezvipi zvamuri kutarisira kuna sekuru? Zvandiri kutarisira ndezvekuti daisi mupoma wangu aitawo right adzoka kuita right ndo zvandiri kumbirawo. Alright. Apa pane mhosva yekuti mukoma wenyu ane zvaakaita motikari yevaridzi. Handisitomboiramba handiti. Kunzwisisa kwandinoita ndekwekuti asunungurwe panofanira kunge pachizikanwa kunzi ava vacho vakauya kuna sekuru guda ava ambuya vari kuzowana chini kuti nyaya yavo yekufambira mota ndeyekuti vave nayo kana kuti vawane mari yavo. Ndizvozvo. Saka imimi zvenyu zvakamira sei tadzokera kwavari? Zvandauda kuita inini ndakukumbira kuti awakwanisa kusunungura mukoma wangu ndakutsvaga bikana izvi zvatori ndinda kutomira kuti ndakwanisa kuwana padiki ndichikwanisa kuti tese towirana namaiguru. Timbotaura navo amaiguru ndimi akauya kuna sekuru zvakurwadzai kuti pfuma yandakasiyirwa nemurume wangu yamaida kutengesa pfungwa yenyu hatimbodzokerai papfungwa yenyu yekuda kutengesa zvinonetsawo kutengesa midziyo inenge yasiyiwawo nababa vakasiya vana vangani? Vakasiya vana vaviri. Chakazokupai pfungwa yekuti mutengese motikari ichi? Motikari yakanga yakunetsa mari dzayo dzandanga kubudisa dzekuigadzirisa ina handishandi ndorarama nemusika. Alright. Okay. Saka iye zvinezvi mukomana uyu pamakauya kwasekuru imimi sekuru vakakuti mbavha ndinokwanisa kuiita sei? Sekuru vakanditi mbavha yenyu ndinokwanisa kuigadzira munoda kuti afe here kana kuti apenge. Ndikati kuuraya kwete ngaapenge. Kana apenga hama dzacho dzarwadziwa vachatsvaga mari kana kuti vachadzosa motikari yangu. Kana vatsvaga zvinhu zvangu vandidzosera sekuru vachisunungura. Right. Ndopati masvika pandava ndiri kuda manje. Iye zvinezvi mukomana ari kupenga mauya muripo pasekuru iye zvinezvi taurai zvemashoko amuri kuda kuna baba mudiki makambotaura muri mega isusu taapona sekuru ini ndirisahwira tiripo mudare masekuru gude vanova ndo vakakupai mishonga ndichaenda navo kutaura navo vanova ndo vakakupai mishonga wekuti mukomana aite musara sezvaari kuita izvozvi imi muri kuti kudii kune munin'ina wacho? Inini kwamuri bamunini ndiri kungoti motikari yangu kana kuti mari vana vangu ezvino vakusafa kuchikoro havachaenda. Ndiri kuda motikari yangu kana kuti mondipa mari yangu ndokuti sekuru akwanise kuita sei kukusunungurai. Ndo zvinhu zvega zvandiri kungoda. Ndiri kuda motikari kana kuti mari yatakawirana nemukomo wenyu 2.5 kana kuti motikari yangu mondidzosera kuti vana vangu vakwanise kurarama. Hama dzemurume chaidza kutaura kuti aiwa takakusiyirai upfumi. Saka zvionerei. Saka ini chandiri kungoda imari kana kuti motikari. Ndo mashoko angu kwamuri bamunini. Tisamusati mapindura mashoko ari kutaurwa naambuya. Imi mukoma wenyu mutaura kuti anga achiita zvekutenga achitengesa motikari. Hapana here mamwe zvakaitika zvinoratidza kuti mukoma wenyu agara achitoita chitsotsi kuvanhu zvakasvikawo kunzeve dzenyu? Inini ndichitaura naye ngoti ndodhira pana munhu inini ndihasira ndodhira but kuzoziva kuti munhu ari kupindawo magepa apinda asikazozivi. Hapana vamwe vakabhuya vachikomborera hakuna awasi vanhu vangoti murai ndiraigarisana wakanga watorasa wakati kungoti mukomana anoita sei handiti mazona saka ndazoziva kuti achazosvika pakudhara. Alright. Nyaya yavataura mainzwa vari kuda mari yavo nemota yavo zvakamira sei? Ndakutokumbirawo kuti ndakutotsvagawo ndoudzawo nehama dziri kumuri chavo mamiri akaita nyaya kuno pakudawo mari yeiwana bhozi mota izvo tikada kuti tese toitsvagika handifuti chaiwana nezvaari bhozi kumba kwake chaicha kwaakugara kwacho zvinhu zvese anga akutengesa amusisina chii. Mukomana anda zvemadrugs zvemadrugs angasingaiti zvemadrugs amerikana angasingaizvoita ake yabada zvemadrugs angasingaiti ozitsika yekuti anga kutengesa zvinhu zvekumba inoitwa navanhu vanotora zvinodhaka but kutora nemota aitwa nemota but aitwa chinyasa kuti nini naona kudai
Ndiye asina mota here kumba iko. Hakuna chi, hakuna kusina na chi. Alright, tete muri kuzvinzwa kanyaya. Vari kuti hakuna chinhu. Uyewo akazvitengesa zvinhu zvemumba. Regai timbotaura nasekuru tigozodzoka kwamuri. Asekuru? Riva rakabata. Zvakanaka. Riva rakabata iri tinotenda kuti mbavha dai dzaramba dzichibatwa dziri kurwadzisa vanhu. Muzukuru akauya kwamuri achitsvaga kuti ndoita sei nepfuma yake nogarimota yakanga yatorwa nemukomana akupenga. Mambotitsanangurira kuti akauya muchiri kunhingirika muchiri kumbiri zvinakuteera kuno kufidelity achitaura kuti aiwa riva riya rakabata. Imi nyaya dzakadai munodzifambisa sei kana muriva richinge rabata saizvozvo? Rakanaka. Muzukuru uyu achisvika mudare rasekuru Gude, ndakamuvimbisa zvemavhiki maviri ndichiti rihwa rako rinenge rabata. Saka akazoramba ofona muzukuru sekuru nanhasi handinai chandawana. Sekuru nanhasi hakunai zvaiitika. Ndikati aiwa dare rako ndinaro muzukuru, iwewe chigara. Zvandinoita ini bota iroriya randakati ubike utsvete kunze kuchivanze kana rakamuyiwa ndiri kuziva kuti machinda apinda muyi basa ravo. Ndakazovhunduka muzukuru uyu akutaura neni parunhare achiti sekuru takuda kuya ikoko kumbire muzoti batsira panhau yamakandi batsira iya. Ndikati aiwa rakanaka muzukuru, asi handisi kumbire ndamuno mudhorobha mukufidelity. Ndobva ndamudzidzisa mafambiro aita. Saka ndo pazosvika navanhu ivava zvokuti hatisati tataura navo zvakadzama kana mudare, nokuti hapana nguva vanhu vava vanditsika mudare rangu. Asi nini ndaona sekutsanangura kwaita kuti anga achikwenya achiita zvipi ndo mashandiro anoita gwenzi rasekuru. Rinogona kunonoka asi richisvika chete. Imi mukwanzwa gwenzi renyu richinzi rabata, munonzwa sei muzukuru? Ndine zvandinonzwa mumhiri mangu kuti pane zvaitika, nokuti bota iroro randakati anobika kureva kuti rakatomwiwa nemachinda. Andakati varonde kwakaenda mota iyi. Saka nhasi ndinoti machinda anoda kuzorodzwa. Kana ndichiti machinda kureva kuti igwenzi rangu randinotuma ini rinoshanda basa iroro. Rinozorodzwa sei? Kusunungurwa kwake ndo kuzorodzwa. Imi munosunungurawo kana masvika padanho ripi pakati pemunhu akabirwa neari kupenga nehama dzake dziripo idzi? Muzukuru wataura zvakanaka. Ini ndine muripo. Uyu muzukurukadzi ndiye akakumbira gwenzi. Ndiye anozorodza gwenzi rangu ridzoke mudare. Rinenge rakubva kuno uyo ari kurwara ndozorodza muno mudare. Ndinenge ndichida badza rangu kuno uyu. Kune ari kurwara handina mazorodzero handinoita. Uyo asina kuchenyura dare rasekuru Gude. Tiri kuzvibvunzisisa kuitira kuti kune vamwe vari kubirwa kunzoko vagara vauya vachiziva mashandiro amunoita uye nemashandiro anoita mishonga yenyu. Rakanaka. Saka muri kuona ndiri kunyanya kubvunza muchandiregerera. Saka zviri kureva kuti iye zvinezvi taakuchienda papi manje, nekuti
wakaba ari kupenga ari kumiririrwa nemunin'ina wake. Panoitwa sei iye zvinezvi kuti vachigona kuunganidza pfuma iyoyo yedare uye zvine kuti muzukuru adzorerwe zvaanoda uyu osunungurwa? Ndezvipi zvaakutanga iye zvinezvi? Right. Rakutanga kumuzukuru kadzi akadena dare rasekuru achiti zvinoita here. Saka nhasi ariona dare ratateguru ramuyambutsa kauya. Ndizvozvo. Asi ndine randaona ini iyeyu nyakugadzirwa negwedzi handina kuona ari munhu kwaye. Kana ndichiti munhu kwaye kureva kuti ndimabara. Right, mukurarama kwake kunze kwenyaya yemuzukuru. Anoda kuti azobvunzurudzwa iyeyu asunungurwa natateguru. Ane nyaya dzakawanda. Woto zvandabve ndichibvunza kumunin'ina wacho kuti nzwe kuti anobata maneka here kwaanenge ari ikoko, ndi avava chete vari kumutsvaga here kana kuti ndariona kare irori rake kuti ane rakawanda raakaita, asi nhasi agonekwa nomuzukuru uyu akatsika mudare rino. Kureva kuti munhu imbavha yemakoko. Rakanaka iroro, ndorandaona ini. Ishave here sekuru kana kuti kurasika kwevana vemazuva ano zviri pamukomana? Ishave here riri paari rakatemerwa rakabikirwa doro kana kuti kuhundyire? Randaona ini ishave chairo rinoda kushandwa futi. Andoda kutaurwa naye muzukuru uyu kana asunungurwa agadzirwe uyu. Ane mhuri here mukoma wako iwe naye muzukuru? Ane mhuri. Igere zvakanaka here mhuri yake? Kubva nepapa ane mhuri wanga wanedzana mhuri zvepanga isisiku. Rakanaka iroro muzukuru. Ndatenda. Alright. Zvino naye muzukuru makauya kudare kwasekuru, muri kunzwa sekuru nyaya yavari kutaura? Nyaya yekuti gwenzi ravo roda kuzorodzwa. Moita zvipi zvinezvi? Imi mune chikwereto futi kunoku. Sekuru vada kumapadza ekuti dare ravo rimire zvakanaka, ndo chimisikidzo chacho chekuti kana wauya nembavha yacho wabvuma kuti zvishuwa sekuru gwenzi renyu rinoshanda. Mauya makagadzirira here? Inini basa rasekuru ndichauya naro kana vachinge vandipa zvangu vandidzosera zvekwangu. Aiwa, basa renyu sekuru ndinokupa ini, ndinoti tienda sekuru ramakabata nokutiendesera. Aiwa, ndinotienda sekuru makaita basa makaibata. Saka inini vakandidzosera zvangu, inini basa rasekuru aiwa ndinotobhadhara ndakasununguka. Basa ndinokutoya naro. Imi dzandaenda kuna sekuru, imi murapuwa nguva yakadini kuti mutsvage mari dziri kudiwa nekuti ndodzamisa zvese manje mukomo yasunungurwe uyo nedare neriri kudawo zvikwereti zviri muno sekutaura kuri kuita muzukuru wasekuru? Sekutaura kwandichaita nana Mukoma nehama kuti mamira akaita nyangu ndo mamira akadai so. Ndandibokumbira mukatiwa 3 months. Techiona kuti mwana pakani. Achipenga ake? 3 months achipenga? Pandichaziya izvi zvandina mhando kwasa kuita mari. But ndotowa kuti mamira akaita nyangu. Kuno ndo mamira akaita. Izvi ndino mazogara naye. Izvi aramukona izvi ndinotomanya futi kufa. Saka kwakutokumbira iro kweramba achira vakati gore vanenge achingopenga nene basa rasekuru ndinokwanisa kufara, asi iye haakufa akasunungura achapenga kusvika amen. Zvakamandipa zvinhu zvangu basa renyu sekuru ndinotsvaga ndinoya naro.
asi uyu mukomana amumbofa makamusunungura kusvika vandiri pazvinhu zvangu. Asekuru ndo kutemawo kwemuzukuru wenyu akatanga kuuya kuzokuona izvo akabirwa motikari. Imimiwo munoti kudii mashoko enyu ekupedzisira tichivhara dare irori tichizoridzokera zvekare pamberi apo tichizoona kuti zvakazomira sei? Rakanaka muzukuru. Tinotenda sekuru. Ratema rakanaka nokuti ndakamuudza muzukuru ndikati iwewe chitsveta zana rako mundiro nditume makwenzi ako aite basa, inini ndichagutira kumakwenzi ako kana abata kududzira kuti ivava ndo vazukuru ava ndo vacha anofanirwa kubvisa pfuma yandichadya ini naiye uyu, nokuti uyu kana asina kupihwa uyu ini handirye kaini zvada kamuisa vachapinda mudare rino ndo pauchapihwa zvako inini ndichiwanawo zvangu mudare. Aiwa pari kunzi kwasekuru ndakabva ndada kubvunzawo zvangu ndakamirira vazukuru vari kuona ko vari kungobirwa zvinhu vari kudzimba dzavo. Ndapi mabatsiriro amunoita vanhu vari kubirwa zvinhu zvavo nevanhu vanotora zvavasina kushandira? Right, maitiro andinoita pagwenzi rangu ndinogona kupfumbatisa munhu gwenzi kana kumuti bika bota iroro ranobika ndo rinenge rakakwana, haritsvetwe mumusha, anongoritsveta kunze kwechivanze muhari. Kana bota iroro ramwiwa kududzira kuti ini ndinenge ndichitotaura naye ndichinzwa kuti ramwiwa here harina here, kana ramwiwa gwenzi rangu rashanda. Ndo mashandiro anoita sekuru gude. Handina gwenzi randinopisira asi ndinoita rokutuma. Anenge abirwa anofanira kuuya kwamuri pachine nguva yakadini, kuti kuna mwana wakabirwa vari kuti ini ndine gore ndabirwa zvinhu hapana chati chadzoka? Ndakamboedza kune vamwe vakadaro vanoshandirwa here kana kuti munongoshandira zvamai manje? Vanoshandirwa nokuti gwenzi rasekuru harimuruke risina kumwa bota iroro ndo rinoronda kune munhu. Inoita seimbwa echirungu iya police dog yakatreniwa iya. Saka gwenzi rangu ndo mashandiro arinoita. Handingagone kufumuka zvakanyanya asi shona yangu yandinosanangura ihombe muzukuru. Ndikupanzwa here. Aiwa pakanaka sekuru, pane zvimwe zviri zvamuda kutaurira futi vazukuru venyu vari kuona pachivhitivhiti? Ini ndinoti vakabirwa ivavo kana ndakati mazuva 3 vasaure moyo, ndinotsidza inini kuti zvadai ngaatarise. Kana bota ramwiwa ngaachiziva kuti zvinhu zvake zvadzoka. Kana risinai ngaadzokere mudare. Arikwanisa kudzoka kudare mudare. Totsvaka chikonzero kuti sei risina kumwiwa kana risina kududzira kuti gwenzi harina kufamba iri. Dzoka tiri isimudze gwenzi iri. Pakusafamba chii chimwe chinenge chaitika kuti rigozotadza kubata musungo kana kutotadza kunwiwa? Right, chinoitika ndechokuti gwenzi rangu ini randinenge ndatuma tine makumbiriro atinoita nokuti ini ndiro kwamukana uyu ndimhofu. Saka tine makumbiriro atinoita kuti gwenzi rori rinoruma. Kuna mhofu ikoko. Ndapanzwa. Zvine chivanhu. Nokuti kana rikaenda rinonobatwako une mhepo. Saka ini ndinotanga ndatumbura mhepo inoita kuti gwenzi rori ritadze kushanda. Alright. Neneketo. Aiwa tinotenda. Aiwa kana pasina zvimwe tinozodzoka tichizonzwa kuti
dare rino rakazopedzerana kuti kudii nenyaya yekupenga kwomukomana wayo nekuti azodzorerwa mari yawo here muchikokoro kuti yadzoka. Rakanaka muzukuru. Tinotenda. Kune vanhu tichipedza pane imimi, kune vanhu vanoti izvoni ayo mbavha hadzibatike. Imimi yenyu maibata, munoda kudzidzisawo kuti kudii? Haini ndinoti kuvanhu vese vari kunze mbavha inobatwa. Ukabirwa uya kuno kwasekuru Gude. Idini yangu mbavha ndakaibata. Ende nhasi uneri kutopenga. Saka ndikukurudzirawo vari kubirwa kunzoko kuti aiwa sekuru Gude vari kuita zvinogara zvakadaro. Uyai tibatsirike. Musarere mbavha. Uyai mubatsirwe nasekuru Gude. Ende sekuru ndichikutendai. Sekuru makaita basa. Rakanaka muzukuru. Munina ndezvipi zvawadzidza panyaya yemisikanzwa yemukoma wako? Chandatenda chekuti sabire munhu mulife. Ukabira munhu mulife utobirawo munhu ari kutambudzika, munhu ndopaakasirwa kuti aone. But iwe kana uchibirawo munhu uda kuti ataramise. But zvamakaita zviri right. Anditika mwamaziva kuti vanhu vaziva kuna sekuru Gude anobata mbavha. Anditika but izvezvi chandakukumira kuti mukoma wangu next time andifunda chazviita futi. Mbavha ngadzibatwe. Handimbochengeta mbavha ngadzibatwe. Aiwa tinotenda. Maita basa. Aiwa tinotenda.